Hurumende yeZimbabwe iri kushorwa zvikuru nekurwisa kwairi kuita vanhu vanotengesera zvinhu muguta reHarare mavhenda, iyo yanga iri nzira yavowo yekurarama sezvo zvinhu zvakaoma muZimbabwe nekushaya mabasa. Dai hurumende yationa panapa ndo panoraramisa mhuri dzakawanda. Dai vationa vazivawo kuti isusu hatina kudzidza, hatina mamwe mabasa atinoita kunze kwehoro. Isu tine vana sesu vamwe tiri masingi. Isu tiri baba ndine amai, mwana ari kuenda kuchikoro, ndinoda kubhadhara renti, ndinoda kudya. Saka kana ndini ndichinge ndakagara kumba vakatigarira kudai ndinoraramawo sei? Mhuri yeZimbabwe kusangana zvakare panonzi pano patinokupakurirai dzese dziri kupisa pasocial media nemunyika yedu yeZimbabwe. Kana iri first time yenyu kuvawo pano, ndapota bayai apo pakanzi subscribe mobva malaika nekushayawo video rino. Izvi zvinobatsira kuti risvike kure kune hama neshamwari dzenyu dzisati dzariona. MaZimbabwenzi vakanga vachitengesera mudhorobha mavegetables nezvimwewo kuti vawane chouviri, asi bato reZANU-PF rava kuvadzinga mumigwagwa without offering alternatives. Danho iri rinoratidza kusakoshesa kwehurumende kugara zvakanaka kwevanhu, sezvo Zimbabwe ichirasikirwa nemari inodarika bhiriyoni imwe chete yemadhora pagore nekuda kwehuori pamwe nekushandiswa kwemari zvisiri pamutemo. Panzvimbo yekugadzirisa upfumi, hurumende iri kuranga avo vari kunetseka kurarama. Zvizvarwa zveZimbabwe zviri kuda kuti nyaya dzehuori pamwe nekusafambiswa zvakanaka kwehupfumi dzipere, vachiti patsvagwe dzimwe nzvimbo dzekutengesera kuitira kuti vanhu varambe vachiwana chouviri. Izvi hazvisizve vanotengesa chete. This is not just about vendors. It's about the millions of Zimbabweans suffering due to government negligence. Vanhu vaneta nevimbiso dzisina maturo, asi vepamusoro vachiramba vachizvipfumisa. It's time for real change and accountability before more livelihoods are destroyed.